Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Okay. Alright gogo. Sekuziva kwedu pamazuva mashoma apfuurayo tanga tine nyaya yaChennai pamwe chete naMaisasha naGogo Mamoyo zvakare. Zvino mazondifonera mukati aiwa inini ndiri Gogo Mamoyo asi handina kuuraya Chennai, vanhu vari kunditi ndakaita sei ndakauraya Chennai. Saka inini chandikuda ndechekuti munditsanangurirewo kuti zviri kufamba sei, vazukuru vari kuti kudii. Vazukuru ndofunga ndatova dapa 150 vari kuuya kuinbox kwangu. Gogo makashamisa sei inini nawe naChennai ndikati naMaisasha ndikati aiwa ina handisi kuvaziva, ina asina kutombofollowa. Saka ndakazoenda kuYouTube ndokunofollowa ndokona pana Gogo Mamoyo shuwa nyaya yaChennai iripo yatonzi yakwira makadha. Ndakudzika ndakuona yangu inini iri pazasi. Kurova kuti avo Gogo Mamoyo havana kuisirwa phone number dzavo zokuti vanhu vangu vachitaura navo. Vanhu vari kuuya kuinbox kwangu inini manje. Vanhu vakupopota kama kudaro munoti makukanganisa nzira dzechinyakare. Izvazviti hakuna dzimu rinoramba kukumbirwa. Ndikati of course midzimu inokumbirwa. Nyari munhu akanga achirwara akanzi haana mari yekuti abhadhare matare, anokumbirirwa, vanotaurwa navo, chikamu chodaridzwa, munhu orapika, zvinozotevera zvozotevera. Saka ava vari kuramba kuti handikwanisi kutaura nevo kwangu, havakwanisi kusunungura svika mombe dzazobuda zvazodai, hazviko kuti vanhu vachiko mumatare. Alright. Saka imi muri kuedza here kutaura kuti vana Gogo Mamoyo vari kutaurwa Gogo Mamoyo vekwaChennai nemi muri kuzvipatsanura kuti aiwa inini vazukuru handisirini Gogo Mamoyo. Tozvipatsanura sei kuti vanhu vazive kuti aiwa vana Gogo Mamoyo havakasiyana kufanana kwemazita chete? Alright, ini ndinoitwa Gogo Mamoyo ndakamboshanda ndimuHarare kuNyatsini ndobva ndabuda inonga ina pamwe nenyaya yekuti unoziva zvechivaro zvinonetsa. Vekwangu vaibva vati aiwa ungaramba uchitekedzera matara ko muchirungu, hatidi, hatina isu chirungu hatitochizivi, enda unogara kumusha panemba yako nongo uchiitira matara. Kunonga ndokwandiri pari zvino pari nhasi, uye nhamba dzangu ndo idzo dzinoti 7831915561 ndopane musauko. Asi vanotarisa vamwe vasinganyatsokuongorora vakaongorora mufananidzo waGogo Mamoyo yavo vakaongorora wangu inini vanogona kuda kuona zvakanoenderana, asi patori nemukaha, patori nemupatso zvakatosiyana. Ina handitobati ndimuHarare, ndobata ndiri kuno kwachivi kwandiri. Okay. Nyaya iyi gogo ichisvikawo munzeve dzenyu kuti muzukuru wekutanga, toti muzukuru wekutanga achitanga kuti aiwa gogo ndimi mune chekuita nekufa kwaChennai, makanzwa sei imimi nyaya yacho musiri kutoizivawo? Ndakabatikana, ndakarwadziwa, ende ndichizofollowa nyaya yacho yaChennai zvakatozonyanya kundibata zvakadzamisisa, zvikanda kuzopatsanura kuti aiwa munhu wamuri kufungidzira kuti ndini inini handizirini. Saka vaibva vati inimi chiite zvokuti inimi muchenurwe, zita renyu richene risaramba richisvibiswa seizvi zvinoda kwefoni namba dziripo. Okay, basa rakamira sei gogo tichitarisa nekusvibiswa kwese kwaitwa zita? Vazukuru vachirikuwo here mauyiro avaita nekuti vanenge vakutotya kuti tikaenda gogo vanonotipa mushonga wokuuraya varume vedu kana kuti vanonotipa mushonga wekuti tiise rukawo pavarume vedu zvizoita kuti magirlfriends avanenge vainawo kunze uko asvike pakufa. Alright, pakwira nyaya Gogo Mamoyo naChennai paikwira mutarara paikwira makata, zvatidzikire, zvatodzikira zvachose. Navamwe vangu vatombofona kuti gogo tichazotsikira, zvatodzikira, zvadzikira zvokuti Okay, tichingoda kutseketudza ipapo zvinoda munogona kuti aiwa pazuva ndinogona kuwana vazukuru vangu vanosvika kana kuma10, asiko zvino patanga nyaya idzi vazukuru vangu vadzikira kusvika panhamba yakati. Ndiri munhu aitosvika pakutomboti zvinorega ndimbozorora. Vazukuru vaiuya zvoti pamwe pazuva vegona kana 8 vekunze vasiri vemuno vekunoko vachiuyavo, asi pangotanga nyaya iyi zvabva zvangoti uda pamwe ndine 3 kana 4 izvezvi andiri kutaura navo, asi uchinyatsoona kuti vanenge vakubvunza kuti hazvizourayi here, handizoteuri ropa here, hazvizosviki pakuzodai here, uchinyatsoona kuti vanhu vari kuda asi vanenge kutya mukati zvakare. Okay. Gogo tiri kuona zvakare kuti nyaya yaChennai naGogo Mamoyo naMaisasha vakazosvika pakutaurawo kuti aiwa inini ndodawo kuripwa nemhuri yekwakafa musikana kwakafa Chennai Gogo Mamoyo. Saka ndaida kubvunza kuti pachivanhu
kunoripwa ndekupi? Kwakakanganisirwa munhu here kana kuti kunenge kwakagadzirwa mushonga iyi? Kwakagadzirwa mushonga iyi. Seni inini rega ndimbokubatsira chete nemabatiro andinoita. Zvafanye munhu uya anoti gogo ndanzwa nekubirwa mumuda mangu, gogo ndanzwa nekubirwa zvinhu pamusha, handiti ndinokugadzira, handiti ndakugadzira iwewe wandinenge ndagadzirira, handiti toti mbavha yako yanobatwa, handiti iwewe nembavha yako ndiwo ucharipisira nembavha yako. Inini handidi muripo unobva kumbavha yako. Iwewe panobatwa mbavha yako iwo ndiwo uchazodzoka kupi? Kuna mbuya. Wataura kuti ambuya munhu uya azobatwa. Saka paya patati tambotaura noti ini kutogadzira handiripisi munhu ndira kukugadzirira. Zvingangokuti ndipe mari yegona kubata mitombo chete. Dzimwe nhau dzozotevera zvozotevera kana nhau dzako dzaita sei dzazadziswa. Uyezve chero kuri kunzi kunonzi kwai vanoti vanoda kuripiwa wongo hatizvirambi, tinozvibvuma nokuti vondo zvavanoda, asi havazodi pakunoripiwa pane misodzi vanhu vachichema kudai, izvo zvinosiririsa, zvinhu zvinokatyamaza. Tinoziva kuti ivo sokutaura kwavaita kuti vana chama dzachena dzakambouya dzikati tanga tati titaura hatinawo chatinacho, toda kuti tikumbirire. Vaifanira kukumbira kudzimurowo kwavo, vokumbirira kune vari kumhepo kuti aiwa mwere ndizodzi dzatsikira dziri kuti zvakamira zvakadai zvikadai zvikadai, havatorina asi varoda kusunungurwa vanhu kuti munhu ozosvika pakufa sezvaitika izvi. Okay, asi pachivanhu riri paro danho iroro rekuti mukakumbirira kuti aiwa mhuri hainayo zvikwanisiro, vanokwanisa here kuti vadzikinure munhu kubva pane zvinhu zvavanenge vakaita paari? Wangu munhu anodzikinurwa, hakuna zimu rinoomesa moyo. Zimu richitouya rakauya kuzosunungura zvinodzudza kana zvinotambudza, kwete kuti rigozoomesera vanhu. Hakuna zimu rakadaro. Okay. Gogo ndichida kubvunza zvakare kuitira vamwe vasukuru vane imwe mibvunzo yavari kutibvunza yakaita sekuti zvinoita here kuti munhu usvike uchiti inini gogo ndoda kubatsirwa kuti murume wangu afuratire girlfriend kana kuti magirlfriends ari kudana nawo ari kuita gumbo mumba gumbo panze, tongoshandisa kana kuti toti toshandisa pikicha regirlfriend yacho, torega zvakare kushandisa mufananidzo kana kuti chipfeko chemurume wachona? Zvinoshandiswa sei pamishonga apa? Zvazvinoita pafuratidzo unonzi uya nemufananidzo, panoda mufananidzo wevadanana vakuru vati wemukadzi wemurume, handiti ndiyo yoshandwa nemitombo yanoshandwa nayo, kutoti pavanonoonana vosemana, kuti pavanonoonana vorwa ivo pachavo. Okay, saka isusu nyaya iyi yanga yakutinetsawo isusu nekuti hatione zvinhu zviri kuchivanhu kuti zvinoita here kuti poshandiswa picture remudzimai chete porega kushandawo chimwe chipfeko chemurume, nekuti mudzimai uyu maisa chavaiti aiwa inini handina kukwanisa kunoshandisa chipfeko chemurume wangu asi ndakaenda nepicture rachenai chete. Saka zvaitinetsawo kuti zvinoshanda sei chiri chinhu chimwe chete pachida kushandiswa furatidzo? Hapashandiswi chinhu chomunhu umwe chete, vanoshandiswa zvavo zvese nondo vari kunzi vafuratirani. Okay. Saka zvoshanda zvose pamwe chete. Pamwe chete. Okay gogo, pane zvakare mumwe mubvunzo wekuti zvinoita here kuti toti vaviri vadanana zvavo, mukadzi pafuratidzaniso apo panoshandiswa rukawo here, uye unenge waudzwa here mhiko dzinozoitika mushure mekunge wabata mabasa akadai? Pakufuratidza norukawo zvakatosiyana. Pakufuratidzwa pashandiswa rukawo, panongoshandiswa furatidzo zvekuti vayuri vangofuratirana, hani murati vafuratirane, murati varambane. Saka rukawo kunoshanda papi ipapo? Hapashandi rukawo. Ndiyo nyaya yakunetsa zvakare, nekuti nyaya idzi dziri kunetsa vazhinji kuti parutaura zverukawo pombotaura zvekuti aiwa vakafuratidzaniswa, saka zviri kufamba sei? Sakati aiwa regai titaurawo nagogo mamoyo vari kunzi ivo ndio gogo panyaya idzi. Saka imati aiwa inini handisirini kufanana kwezita chete. Saka tatati aiwa regai tinzowo kubva kunemi vanoona zvechivanhu kuti zvinombonyatsofambiswa sei panhau idzi kuzosvika patiri nhasi uno. Aiwa rukawo vazukuru, furatidzo runyoka. Saka apa kana pachinzi pakashanda furatidzo, saka rukawo wakazobvepi? Saka kureva kuti chenai hana kufa nerukawoka. Asi zvinoita here gogo kuti rukawo rugosara ruchiiswa? Inini ndabva setoti ndini Eliza ndauya kwamuri ndati aiwa gogo ndoda kufuratidzaniswa murume wangu nevamwe vakadzi, zvinoita here kuti imi muzosara muchiisa rukawo inini ndabva zvangu panzvimbo?
aiwa zviti zveundonoudzwa ka wodzichita zvakati uchitaura zvaunoda kuti wenhingi newenhingi ndoti mufuratira ndoda kuti ndida iwe ndonotaura mashoko aunoda ini changu ndenge ndiripo ndakatarisa mukati mematare kuona kuti zviri kufamba here uri kuita ndiro here kana kuti ukuposha ndoti ava padai wadai vapa wadai wati handiri kuti ndisire ndosara ndichita unoita ndiwe kana uchitora mifananidzo yako uchienda nayo wotora unoona kuti unoita sei ikoko ini handisari nemufananidzo wemwere mukati medare unotakura zvako woenda nazvo woudzwa zvekunoita uri ikoko. Okay, alright. Aiwa gogo, tinotenda muchidimbu tingangode kuzivisa vazukuru kuti gogo Mamoyo vandiri kutaura nezvavo muzuva ranhasi vakatanga sei kuti vazotanga kuti aiwa inini ndakunzi gogo ndinoshandira ndichishandisa zvechivanhu. Zvakanaka muzukuru, ini zvakatanga ndiri mudikisa hamudiki ndisingatozivi kuti kune chii kana kuti kune chii ndaitobetseredzwa nevabetseredzi vakanga varipo ndichikumbirirwa sezvo vachindawo mune mamatare nevamwe vabatsiri vachindikumbirira kusvika ndazoti yaruke ndati yaruke ndasvikawo pamuzero kunze ndava chisikana ndaiti zvandizvidizvi nokuti aiwazve asi kunonamata kuri nani ndaitonzi madzimai wochero nanhasi vamwe vatoti toenda kwamadzimai handiti ndikambofamba zvakare ndiri mukati menzira dzechinamato asi ndati fambe zvakazonochiramba zvino kuti aiwa haurambi uchiita izvi kune mitombo kune makwenzi atiri kuda kuti usunungure dzimwe mwere dzakati nedzakati nedzakati uchitouya vamwe wane zvipusha zvainza zvicharapikira katsva zvikadai asi vakauya vakanokunda vamwe vakatombonongedza kuti wakupenga noti matangira zvakaita zvakatanga ndi kuchikoro vamwe vakati wotopenga vamwe vakati muendese kungo mahuru vamwe vakati muendese kungocheni asi aiwa papasina kupenga pane zvanga zviripo zvaida ngonzi zvionekwe chete zvitevedzerwe sezvakuitwa pari nhasi. Okay, aiwa tinotenda gogo nekutipawo maziviro amunoitawo panyaya nekuchenesawo zita renyu kuti aiwa inini handisiri ini gogo Mamoyo vari kutaurwa panyaya dzana Chenai nedzana Mai Sasha. Mashoko enyu gogo kuvazukuru vanga vataramuka vati aiwa isusu hatichakwanise kushandirwa nemi gogo, maclients ese angaenda vazukuru vekunze kwenyika nevamwe vazukuru zvakare vemuno munyika. Mashoko enyu amungade kuvataurira muzuva ranhasi takanangana nekuenda kwavanga vaita vachikusiyai ndeyekuti kudii? Aiwa ini vazukuru ndinongoti vazukuru vasatya zvavo kutsikira kwandiri ngavatsikire nemufaro wese sezvavaita kubva pamavambo vasazeza handina chakaipa chandinobata handibati mitombo yokunoparadza handibati mitombo yakashata yangu mitombo ndeyekurapa nokusunungura zvinenge zvadzudza mumwere saka aiwa ngavatambanuke zvavo sekutambanuka kwavanga vakaita uye vasandizeza ndichingorivo gogo Mamoyo ndichingorivo Mamoyo wavanongozikamwa wavanoziva ivo vane nhare mbozha idzo dziri pazasidzo aiwa ngavatambanuke kundibata chero nguva dzavadira chero mwaka wavadira ndiripo zvangu vasatya havo. Okay, gogo takatarisa nhau dzechivanhu idzi tingati here pane mimwe midzimu inoshandisa zvatingati izvo vanokwanisa kuti aiwa inini zvangu zvechivanhu ndinongomirira kuita zvekurombesa vanhu kana kuti aiwa inini zvangu zvechivanhu ndinongomirira kuisa rukawo pavanhu kana kuti midzimu inoya zvakasiyana siyana zvichienderana nemadaniro aunenge wakaita nekuti mudzimu wako unodawo zvipi? Zvazvinoita muzukuru hongu midzimu inouya nenzira dzakasiyana ichiuya nezvakasiyana handiti kuburikidza noti vekwako vairibata sei kati vaizviita sei handiti hongu kurombesa nezvimwe pane zvimwe zvozonzi vamwe vanimozva kuti kune vamwe vari kunzi vanorombera manjizvu vamwe vari kunzi vari kugadzirwa zvepfuma kuti vave nemakwata akawanda chacha chimwe chacho chava chidano zvokuti ndio ini pano pandiri nogona kutosumuka kutonowedzerera toita kuwedzera toita kuti ravasvomu rawedzera vanenge vakunowedzerera handiti hakuna mudzimu unoda chakaipa sokureva kwanamboita mudzimu yese inouya yakatarisira manake saka kana ndakukurombesa iwe kurati ndakubata rakaipa harimuko kumba kuna mudzimu unodaro. Okay, manje gogo mukazowedzerera hazvikuwadze here vazukuru vanenge vachiuya kuzobatsirawo kwamuri? Zvinokuvadza nokuti uchauya kazhinji kacho nani uchauya kana ndanowedzerera mitombo yangu inenge ine mhiko mukati saka kuti kana wauya ndichakupa mitombo yangu noti zvokuti tienda unodai mitombo yawasvika kwauri ichazotanga yakushandira zonoshanduka pakunoshanduka paya watokodzerwa dzudzo watova nematambudziko
Okay, tichida kutarisa edu panyaya dzemhiko gogo dzamataura idzi. Mukakwanisa kungonitsanangurirawo dzimwe dzemhiko dzinopiwa madzimai pavanouya paya kuzoti aiwa inini ndoda kuti murume wangu asiyane nekuita gumba panze. Ndedzipi dzedzimwe dzemhiko dzinopiwa madzimai aya? Nekuti tikuzoona kuti vamwe vacho vari kuzoramba kuti aiwa gogo hamuna kundipa mhiko iyi, aiwa gogo havana chavakataura. Samai Sasha vataura kuti aiwa pandikaenda kwagogo Mamoyo handina mhiko yandakapiwa, ndakangonzi tipe foto remusikana ndokubva rangogadzirwa, asi hapana zvandakaudzwa kuti izvi zvinozokanganisa zvakadai kuzosvika mukufa kwaChenai. Alright, msukuru tiri papo unogona kuuya totouya kwandiri ndatiuya nemufananidzo wako. Ndiwe iwe katiuya nemufananidzo wemufambidzani wemurume wako. Wauya nemufananidzo iwoyo. Ndichakuudza kuti mazuva matatu ndoda kuti unoutsveta pakati uchidai handiti. Pamwe ndichakuti ndanotsvaga hari, chendanotsvetera mari handiti. Wandibudisira mari momo, ndichada kuti unondicherera pasi. Uri kunzwa? Imhiko kaizvo. Watova nemhiko kausi. Chandaita kuti unocherera pasi unochiziva here? Aiwa. Saka ndichiti kuvazukuru, kunyanya vazukuru vechikadzi, kana wati uri kunofuratidzirwa munhu wako, chinja wapiwa zvaunopiwa chibvunzisisa uri ipapo. Saka nhai mbuya, izvi zvamandipa izvi mati ndichigozodii nazvo, kana ndazopedza nazvo zvozodii. Wova neutsanangurirwa zvakazara ende zvakajeka. Kana usina kuhwisisa gara wasiya ipapo, nokuti mangwana zvichakutambudzai. Uchavaya murume wako, vana vako dzikasara dziri nherera, iwe ukasara zvawava chirikadzi, ugozoteverwazve futi nebvuri iroro. Okay, asi mhiko yekuti munhu akauya anogona kukwanisa kuudzwa kunzi izvi zvataakuita iko zvino zvinogona kuzosvika pakuti paite rufu rwemumwe munhu, zvichida murume kana kuti ndevaya vavanoita navo makumbo panze gumbomba. Mhiko iyoyo iriko here ambuya yekuti unotoudzwa kunzi zvatichaita pano zvichazokonzera kuti mumwe munhu pakati pevaviri apa ashayike? Iriko. Chinozoita zvivindi zvinozoita madzimai ambuya kuti vabvume kuti ngatiite chii chinenge chaitika. Pane mishonga yamunovapa here vachisvika kuti vabvume kuti ngatiite mhiko idzi kusimbisa hana, kana kuti chii chinenge chanyatsoitika? Hauna chaunopuwa, asi kuti iwewe unonge wakutarisa kuda pamwe kwawabva nokushungurudzika kana nokushungurudzwa handiti. Wosvika ndokudzwa kuti muzukuru wati ndisunge murume wako. Saka kana ndikasunga ndichasunga, asi zvichazosvika pakudai. Alright. Uri kunzwisisa? Iwe wati hamusunge mbe chiro ndikafa nongosara akadaro handiti. Ushinge kwako iwe munhukadzi. Saka mbuya toti munhu azosvika pakufa, murume azosvika pakufa akaiswa rukawe iroro. Tikatarisa zvakare nyaya baba namai Sasha, gogo Mamoyo ndotaura kuti murume wako ndakamisa rukawe rokuti akarara nevamwe madzimai ese anosangana nawo anosvika pakuzvimba mazvimbiro akanga akaita Chenai. Saka da kubvunzisa ipapo kuti kuzofa kunozoita baba Sasha kana kuti mai Sasha vakazofa, murume wavo kana kuti mudzimai asina kubuda pachena kuti ndakamboenda kun'anga ndikanobata izvi neizvi, zvinozogadziriswa sei mumwe azosara mumwe azofa? Hazvizogadzirisiki nokuti senge takatarisa nhau yamai Sasha nababa Sasha handiti. Kuri vati baba Sasha vakatonogadzirwa vatori neukarwo kuti chero nhasi vakasangana newe uchangofa nokuzvimba dumbu handiti. Asi kuti chee changovapo ndechekuti handiti vaona kuti izvi zvavaita zvasvika pakuuraya umwe munhu izvi, ivo mai Sasha naivo mbuya nababa Sasha ngavachigara pasi vochinzwanana vochichedza. Kana vari sekuru vakariita handitoziva kuti mbuya moyo inongo vari homwe yakaita seni. Kana vari sekuru vakariita vochikumbirira, ava mai Sasha vochisunungura vosunungura zvavakaita izvi nokuti yatova ngozi. Nhasi mai Sasha vakanzi vafa, baba Sasha vachangosara futi vari padambudziko iroro, kurati baba Sasha vatovurawa nechekare. Okay, mukutsanangura kwaita mai Sasha vaitivo murume wangu ane mamwe magirlfriends kana kuti vakadzi vanofambidzana kunze vanosvika ivo kuma13. Tichitarisa panhau idzi ari kuti iye munhu mumwe chete Chenai ndiye ega akasvika pakuzofa nenyaya yekuzvimba, asi vamwe vese magirlfriends avo vari kuti vanotovaziva havana kana dambudziko. Zvinenge zvafamba sei ipapo? Nokuti chinoitika panditi kuri kunzi mai Sasha vakaenda nemufananidzo waChenai ndizvo nechipfeko chababa Sasha. Ivo vari kuramba kuti aiwa handina kuenda nechipfeko chemurume wangu. Saka vasina kuenda nechipfeko chemurume wako kuti baba Sasha havana rukawo rwavakaisiwa ka vanogoiswa sei vasina chavo chavakaendwa nacho. Uye
tozodzokazve toti saka uyu Chenai ari kunzi akafa nerukawo. Hana kufa nerukawo nokuti hapana rukawo unozobata Chenai asina kusangana nabasasha. Kubatwa kwe kwaitwa Chenai nerukawo anenge asangana nabasasha. Okay, saka tongoti Chenai akagadzirwawo nagogo ava asi zvisinei nekuisa kwerukawo. Anoita havasida kuita pachena. Ndora vanenge kwete zvokuti rukawo nokuti hapana iwa ungabati norukawoka usina kusangana nemurume anenge akagadzirwaka. Runge rwabvepi? Manyepo zveiwayo. Okay. Aiwa tinotenda gogo maita basa nenguva yenyamatipa kuti mutijekesera kuti aiwa vazukuru ininiwo ndinonzi Mbiyama Moyo kufanana kwemazita takasiyana pakuti inini handishandire muHarare mati munoshandira kwaChihota handiti kwaChivi. Ndiri kwaChivi. Kwachivi ini ndiri kwaChivi handishandire kuChitungwiza kuri kutaura kunogara gogo Mamoyo vane nyaya dziri kutenderera dzamaisasha naChenai. Aiwa tinotenda gogo. Aiwa pakanaka vazukuru handingafara chose. Marare ndakambogara ndapamwedzi 3-4 handishanda ndiri kunyatsi kuStonebridge. Ndikabva zvatoramba vatoramba kuti haushandiri muno takakutiwe chako unogara mumasango. Pamwe changori mumasango, pamwe changori mumapako, pamwe changori kumaziva kurutsanga. Kwete kuti unoti unoda kugara muno muchirungu. Ndobva vanditina kusvika ndadzoka ndasigara pano pamusha pandigere nanhasi. Iro rakatondoisa nana ndoona vanhu vokoromoka vachiuya kwandiri. Aiwa tinotenda gogo maita basi. Pakanaka. Tinotenda. Muri eZimbabwe mazvinzwira vandi kutaura navo ndigogo Mamoyo. Vari kuti aiwa inini handisirini vazukuru gogo Mamoyo vari kutaurwa vekuChitungwiza. Inini rangu dzimu rakati aiwa iwewe haugare mutownship. Iwewe unogara kunoda isusu midzimu yako. Saka vari chivo isusu misiyano yatinayo nagogo Mamoyo vekwaChenai ndeyokuti inini ndinoshandira kwaChivi. Ndiko kwandinotogara. Vari kukurudzira vazukuru kuti aiwa musati mapiwa miko dzamunenge musingazive nzwisisai kuti zvinozopera sei. Musatambire zvinhu zvamunenge musingazive. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Tinoti pano paZim News Chisarai. Maita basa gogo. Zvakanaka vazukuru ndinotenda. Tinotenda.